achingoshinga kupedza. But varume vanobva vaita turn off ipapo. Handidi kunyapa nyaya yandibata kutaura chokwadi. And baba seems like munhu wechikuru ozoudzwa mashoko aya nhasi. So the other issue ipapo ngatiremekedzewo varume vedu. 10 years hatizide kutamba wakaroorwa zvigamuchira kuti ndozvawepo izvozvo. Kozoitawo vamwe vanga vachikomenda vachiti anditira back because igroup rechirume raanga ari azonditira back. Vamwe vakati ndozvakanakira kuziva mumwe wako musati mawanana. Aiwa, hatisi tose tinotanga kuti Pabonde tisati tawanana, handizvo. But zvawaonawo mumwe wako ari chizvigamuchira wozowana way forward kuti wochidii. Semu nevamwe madzimai unoroorwa kusina chaunoziva kuti murume anobatwa sei. Apa mwanga akatogora anondozva kuti mukadzi anobatwa sei. Ongozoshingirira newe kusvika wazodini, wazogona. Madzimai, hello? Hello. Ndo nyaya imwe yandinayo yandati nditange kubatirawo michana iripo. Ngatisasvore nhengo dzevarume vedu. Because handizivi kuti munenge muchida kuti aite yekuita sei. Ende iwewe kana waona kuti ndozvaari ndozvairi, ngatichitsvagewo raiti zvinhu zviye zvekuti maybe tichitawo kuti tizvidzorowo pamunyasi kwedu kana kuti tidii. Hello? Hello. Tiri kunzwanana here madzimai? Tiri kunzwanana. Handizivi kana paine anichada kutaura ndisandienderera mberi. Inda kubvunzo panyaya yekukoira.